vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazimfacebook secrets and confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Audio yacho yange yakati rebei, saka ndichakupai brief narration yenyaya iyo yavakanditumidzira. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Zita rangu ndinoitwa Tendai, not Israel name. Ndikuraramawo ndiri muno muSouth Africa. Pari zvino hangu ndinoshanda sagarden boy. But mukoma, ndine dzimwe nguva dzekuti ndinoti kana ndikatanga kufunga kuti but ndakatombobata mari kaini, ndakabata mari yainge iri more than R500,000, but I blew away all of that money. At that time mukoma nashi ndakati ndatanga kubata mari, ndakabva ndazviudza kuti ndainge ndichazongoramba ndichingoita mari ndokubva ndachizotanga kudanana nevarungu. Ndainge ndichingomhanyidzana nevarungu, vaya varungu vanoita zvekutengesa miviri yavo. So this is how I started dating one of those prostitutes. Ndakati ndaenda for a massage mushure mekunge ndahwina mari, ndokubva ndazotaurirana naye murungu uya ainge ari busy achindipa emassage. Ndikabva ndati for more I want you, then akabva azobvuma paya. So this is how I started winning money. Ndakati ndauya kuno kuSouth Africa, then murungu wandainge ndichishandira akabva azoti iye ainge achida kuti ndige ndichitora passport. Ndokubva ndazoenda zvangu paya. Ndiyo nguva iya apo painge pachiapplywa mapassports muno muSouth Africa. Ndakabva ndazoendawo ndikabva ndazono apply passport, but ndakazoto apply passport iyi nemari iyo yandainge ndakaenda ndikanohwina kune imwe casino. So mushure mekunge ndahwina ndokubva ndazongosiya basa because ndainge ndava kuona kuti ndainge ndava kurova mari. Ndikatoona kuti kushanda kwandainge ndichiita kwainge kuri kutongotambisa zvangu mari. Ngoma nashi ndainge ndichingotenderera mumakasinos akasiyana siyana muJohannesburg. So ndakati ndaenda kuya through my slot machine, I hit the jackpot. Ndikabva ndarova 50,000 rands yangu in one month. Ndikabva ndatorova 50,000 rands yangu iyaya in one night. Ndakabva ndati irika ndolakiriya randaingonzwa kuti mumuri medu sezvo madzitateguru edu ainge achiita zvemanjuzu, but inini hangu ndainge ndisina kana nguva yekuti ndakamboendawo ndikanopira kumadziva. Ndikabva ndazonzwisisa kuti kana munzinza makamboitwa zvemanjuzu like izvo zvinongoramba zvichingotevererana neropa zviya zvekuti kana uri murume unenge wava kungoita laki remari, kana uri mukadzi ndipo paya paunoona kuti mukadzi iyeye anenge achingotevererwa nevarume because ndo zvinenge zvichazomuunza, ndo zvinenge zvichazomupa mari izvozvo. Varume vanenge vaine mari nevanenge vasina vacho vanenge vachitomanikidzira kuti vange vachimupa mari. The next day ndakabva ndazoenda zvekare kune imwe casino, ndikabva ndanoti bhagu imwe 100,000 rands. Ndakabva ndatoona kutoti kuingahwani zvandainge ndichitorova mari on a daily basis. Apa ndainge ndisitomborina kana strategy, uye zvekare ndainge ndisitomborina kana any game plan. Ndaitongopinda mukasino ndobva ndatonanga kumaslot machine paya ndobva ndatanga kuita mari. Zvadaro mukoma nashi, instead yekuti ini ndinge ndichifunga kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichienda kunoinvesta kumusha uko kunotanga business kunyange muno muSouth Africa, but ndakabva ndatozviudza kuti mari iyi yainge iri mari yainge ichiuya kwandiri kuburikidza nevasikana vekumadziva. Ndikabva ndati saka zvainge zvichireva izvo kuti mari yacho yainge isingazoperi, ndainge ndichazongoramba ndichingoita laki ndichingohwina mari. I was on top of the world mukoma. Instead yekuti ndinge ndichitanga mabusinesses, ndakabva ndatobuda mulocation ndokubva ndatotanga kutogarawo kumasuburbs, and I started spending that money. Apa ndainge ndava kuenda kumapati awo andainge ndichiinvitiwa nevakadzi vaya vechirungu vandainge ndichidanana navo. Apa ndaiti ndikaenda kuya ndakabata mari, kunyange mari yainge yakawanda sei. Mari yose iyo yomukoma yaisvika pakupera. Ndobva ndanotora zvekare imwe mari apa kuti ndinge ndichizospenda night nemunhu uyo wandinenge ndiinaye. Ndaizofanira kuti ndinge ndichizomubhadhara futi. Apa ivo varungu vanodhura kana kuri kunzi vanenge vari pakuzvitengesa miviri yavo, haumbofi wakapiwa mahara. So mukoma nashi, each and every weekend I was always in the most expensive clubs. Uye zvekare ndaiti kana ndiri muclub paya andaimboendako ndine munhu 1 ndaisarudza kutoti ndinge
ndichizova nevakadzi vanenge vakati wandei vose vari varungu. As long as the money was coming to me, I did not even care. Ndakasvika pakugara mumahotel mukoma. Muno muSouth Africa mune rimwe doro rekuti rinodhura, mamwe mashampagne ekuti it was costing me thousands and thousands of rands. Ko idzo hembe ndakasvika pakuzviudza kuti ini handitenge hembe yekuti ndinoti kana ndikaipfeka nhasi then kuswera mangwana ndava kuda kuidzokorora hembe iyoyo. I would prefer kuti ndinge ndichiti ndatenga hembe nhasi, kana kuri kunzi kune kumwe kwandinenge ndichida kuenda ndobva ndatenga zvekare imwe hembe. Apa hembe dzandainge ndichitenga they were your designer clothes, hembe dziya dzekuti dzinodhura. The more that I was spending all of this money, I honestly felt like a king. I was on top of the world. Apa kana license ndainge ndisina, saka ndaitomanikidzika kuti ndinge ndichita zvekuhaya motikari ndobva ndahaya nadriver zvekare. Mukoma nashi, mari iya iniwo ndainge ndisingambocheki kuti mari yandainge ndiinayo, it was disappearing even faster. I did not realize until it was too late. Saka pandakaona kuti mari handisisina, ndo pandakabva ndazoti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichidzokera kumakasino kuya because ndaizviudza kuti aiwaka laki iri randiinaro, laki iri rinotevererana neropa. Ndokubva ndazoenda kumakasino kuya. Ndakati ndaenda kukasino for the first time mukoma nashi, ndakati ndabheja paya wanikwe slot machine chatondirova. Ndakabva ndabheja zvekare chikabva chanditi bhagu. Ndakabhagurwa kamari kose ako kandainge ndiinako mushure mekunge ndaona kuti I had blown through 600,000 rands in just 2 months and I had nothing to show for it. Ndoko pandakabva ndazoenda kune umwe murungu uya umwe wandainge ndava kutozviudza kuti uyu ndipersonal munhu wangu, but to my surprise ndakati ndasvika ikoko rafu yaakandidira. Ende munongoziva kuti varungu ivo vane cash talk, havana kana nguva yekuti vanozombonyengererana newe kana kuri kunzi unenge usisina mari. Ndakati ndasvika kuya ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achizondihooka up nevamwewo avo vandainge ndichiziva kuti vamwe vacho dzainge dziri hama dzake vainge vaine mari. Saka ndainge ndava kungodawo anything that could boost me. Ipapo ndainge ndava kuzviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichizotangawo chibhizinesi changu, but iye manje akabva azondidzinga pamba pake, akabva ati there is no need for me to date a black guy that is broke. What is the use of dating a broke black guy? Ndokubva zvatovharana paya. Ndakabva ndatanga kutenderera ndichita sekunge munhu anopenga, ndichitaura nemafriends angu ose nevamwe vakadzi avo vandainge ndichidanana navo panguva yacho iyoyo yandainge ndiine mari, but unfortunately mukoma vose pavakangofind out kuti mari ndainge ndisisina, ndainge ndava kuda kuita chiname, they all dumped me mukoma. Ndikasara ndiri ndega. I had to move out of that place where I was staying. Ndokubva ndadzoka kulocation ndiri svaru ainge asina kana chinhu. Zvadaro ndo pandakabva ndachizotanga kutsvaka basa, kuzonosvika ndichizowanawo basa regarden boy. Saka zvinhu zvekuti zvinondirwadza. Dzimwe nguva ndinomboti paya kana ndichishanda, dzimwe nguva murungu anenge akuudza kuti ndikuda kuti unge uchidhiga trench apa. Ndikatanga kufunga kuti but ndakambobata mari yainge iine mumvuri, Mwari ingawane vakambondipawo mukana wekuti ndinge ndichiita mari, but unfortunately ndikabva ndatongotambisa mukana iwoyo. I don't think kuti muupenyu hwangu ndichazomboitawo mari semari iyo yandakamboita at that time. Vedare ndo narration yemessage iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Akomana zvakangoma hazvo vedu way. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu zita ranguwo. Ini ndinoitwa Tinashe, not my real name. Saka ndinewo secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma inondiremera, ende dzimwe nguva ndinombozama kuti ndinge ndichinamata, but at the end of the day ndinobva ndazofila very guilty. Zvinhu izvi zvakaitika mainge muri mugore ra 2014.
ndainge ndiine friend yangu uyo wandichati kuda. Saka shamwari yangu inini naye we were like best friends kubva apo patainge tichiri kuchikoro. Then takazoti tanyora ma-O levels edu mushure mekunge tafoira apa tainge tava nevasikana veduwo vatainge tichidanana navo. Saka munongozviziva kuti once wava nemusikana wako it means kuti unenge wava kufanira kuti unge uchiitawo zvinoita kuitira kuti unge uchizopawo musikana something. Ndo patakabva tazofunga kuti zvainge zviri nani kuti tinge tichizoendawo kunoita zvekukorokoza, because kudhuze nekwedu kwainge kuine kumwe uko kwainge kuchikorokozewa, but at the same time kwainge kwava kuitwa ma-mining claims. So takaenda kuya tikabva tanokorokoza. Zvadaro ndo patakabva tazotanga kushanda pane imwe mine, because kuda uyo ainge ari munhu uya wekuti he was very resourceful. Hapana basa raainge asingagone, kukanika zvimainjini zvaainge achizvigona, uye zvekare welding futi ainge achiigona. Saka takati tatanga kushanda pamaini paya, then iye sezvo ainge atova sort of like boiler maker wepamaini ipapo, tainge tava kupota tichiba goridhe riya. Zvataita ndezvekuti isaba rainge rakawanda. Saka iye mai semunhu ainge ari very friendly akabva azotanga kutaura nevamwe varume vazhinji vacho vainge vari maSouth African vainge vachibva as far as Durban, nevarungu uye zvekare nemaIndian vachiuya kuzotenga goridhe riya. Saka mukuzonotaurirana paya akabva azotaura navo avo vainge vachiti vainge vachida goridhe. Saka iye akabva azondiudza kuti ainge achiziva kuti goridhe iri taikwanisa kuti tinge tichizoriba sei. Ndikabva ndati no problem, but panewo zvakazoitika zvakazokonzeresa kuti ini ndinge ndichizotadzawo kuti ndinge ndichizovapo pakuzonobiwa kwegoridhe iroro. Zvadaro mukoma, I then found out kuti iye he had decided to go ahead without me in that deal. When I found out ndakarwadziwa mukoma. Nezvandakazoita mukoma ndezvekudai, vanhu vaivaya vakati vari munzira vachiuya, iniwo ndakabva ndatipa off mapurisa kuti kwainge kuine motikari idzo dzainge dzichibva kuSouth Africa dzainge dzichazoya kuzotenga goridhe. Saka ndakabva ndazomusungisa kuda uyu ndokubva asungwa paya. Mushure mekunge asungwa, munongovaziva vakomana vakabva vatanga kushanda naye. Mukomana akashandwa because chavainge vachida make, model nenumber plate yamotikari idzo dzainge dziri munzira dzichibva kuSouth Africa. That was all that they wanted. Zvino pavakaona kuti mukomana kuda ainge ari munhu uya wekuti ainge ari stubborn, saka iye ainge achiti pavainge vachimurova, then iye achiti ndirovei zvenyu but ini handina chandinokuudzai. Saka ivo vakabva vati iwe tikuda kuti tinge tichikusota good size yako. Saka vakati vamurova kudaro, vakasvika pakumurova zvekuti mukomana akabva azokuvara. Mushure mekunge akuvara, mukomana ndokubva azorilisiwa. Iye akazotovakumbira kuti vange vachifonera inini, thinking kuti I was his good brother. Ndokubva ndaenda ndikanomutora kuya ndakati ndakamutarira mukomana, ndikabva ndaona kuti mukomana uyu ainge akarohwa. Then ndokubva azoendeswa kuchipatara. A few days later akabva azofa from the internal injuries. So when I heard the news, mukomana ndakabva ndarwadziwa, but at the same time ndakabva ndaona kuti apa ndainge ndichifanira kutoti ndinge ndichitopretenda as if mukomana uyu ainge akatongoita madhiri ake ari 1 akabva atongobatirwa madhiri ake ari ega. Ini I was never involved. Ndo zvakaitika ipapo mukoma. Vanhu vainge vasingatombozivi kuti mukomana uyo watainge tichiviga ainge akaurayiswa neni. Even mukadzi wacho ainge asingatombozvizivi. I then found out kuti mukadzi wacho, she had recently found out kuti she was pregnant. Ipapo that was when I broke down. Ndikabva ndatanga kufunga kuti naikuda ndo zvavasarudza here izvi kuti unge uchisiya mukadzi wako aine pamuviri. So right now the boy is growing up. Ndinoti kana ndakamutarisa mwoyo wangu unobva watanga kurwadza kuti ini ndini ndakaurayisa baba vake, nekuda kwekuti ivowo baba vacho vainge vakasarudza kuti vange vachipinda madhiri vari vega. Chinondirwadza ndechekuti mwana uyu ari kukura and no one knows kuti izvi ndo zvandakaita mukomanashi. Ndoda kungoti Mwari dai mandiregerera. Zvose izvi ndakazviita nekuda kwekuti ndainge ndabatwa nemweya wegodo neruvengo, but handisi munhu ari bad. Ndakangoimagina friend yangu achizova nemari yakawanda kundidarika. Ndikabva ndati no, tikufanira kuti tinge tichingoramba tiri pasame stage. Saka nyaya iyi hakuna anomboiziva, but izvi ndo zvakaitikawo mukomanashi. Kana mukaposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section.
Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe, ndo ngozi yachuka iyi ndo inonzi ngozi I think kubva kumapurisa vakarova kuzonosvika kwamuri imimi mukoma makakonzeresa kuti shamwari yenyu inge ichizosvika pakurohwa zvekuti yakabva yazofa. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Vamwe nevangu ivo vanoramba kuti vanoziva zvakaitika pamwana wangu mucheche. Ndiri mukadzi ane mwana 1 musikana. Pandakamuita vamwe nevangu havana kufara nazvo, vaiti vanoda mukomana uyo wavainge vachazosira musha wavo kwete mwana musikana. Handina hangu kuda kuzviteerera, ndakangoita gore ndokubva ndatoita imwe nhumbu ndichinozvara mwana mukomana vakabva vafara. Asi mwana ainge achinzi haana kusimba sezvo ainge ari premature, akabva azofa asina kana mwedzi. Akati afa kudaro takamuviga mwana wangu musikana anoti 2 days taviga akabva azoona mwana. Iye mwana wangu uyu anoti akabva azoona gogo vake. Anoti akaona gogo pavainge vakagara paguva remwana vachitaura zvainge zvisinganzwisisiki. Ndakabva ndazoudza murume wangu mukoma. Chakandishamisa ndechekuti akabva atondidira rafu. So handiziviwo kuti mukoma ndingaitawo sei, because mwana uyu atori nenguva dzekuti anotombovhumuka. Right now tava kunoku kuSouth Africa zvedu, takauya kuno kuSouth Africa last year, but mwana mukoma ane dzimwe nguva dzekuti anongotanga kungomhanya achiridza mhere. Anozoti paya kana zvacho zvinenge zvakamubata kana zvichiita sekunge zvinenge zvambosuduruka, ndo paanobva azoti ndaona gogo vanga vaine nyanga vasina kupfeka, vachiti ndoda kukutunga iwe, ndoda kukutunga because handikudi nekuti uri musikana. Saka mwana wangu nezera rake ndinoti kana ndakamutarisa, even vanhu vanototi mwana uyu zvinhu zvaari kutaura ndezvechokwadi, because nezera rake hakuna mwana angamboimagina zvinhu zvakadaro, zvekuti mwana iye anobva atanga kuti gogo ndavaona vasina kupfeka vaine nyanga mumusoro vachiti ndoda kukutunga. Akazviwana kupi zvose izvozvo mwana? So ndo nyaya iyo iripo mukoma. Ndikuda kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Wanguwo murume anonetsa mukoma, iye anoteerera zvose zvinenge zvataurwa naamai vake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvedzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvedzi vedu ava mucomment section. Hei, pakaipa rekedzai.